Ndichikutambira izvikare pano pahadzira re263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari nhaika kuitira kuti patinoramba tichidzoka nezvimwe zvirongwa neamwe maupdates unova uchibatsirikana. Vadikani ndine update iyi sekuziva kwamuri muri yeZimbabwe manews updates panapa tonanotika mabatanidza tine tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Apostle Chiwenga vobuda mastreets esocial media ivo vachitaura kuti zvinoitwa naWikine uchivhayo zvakadhakwa. Wayati zvakadhakwa hanzi unodoneta mota kune munhu wauri kuziva kuti haana stand unenge uda kuti arare mumota here. Ndo mutauro wangu wachiita vichinzi hanzi kuti kana vachiita vari kudoneta vanode kudoneta masenzi vasingadonete mota ende hanzi wai vachingodoneta mota chete. So toda kutaura zvatinofuka mucomment section after wapedza kuona video kuti zvataurwa navaApostle Chiwenga zviri boy zvekuti hanzi padonetwe mastenzi kwete mota. Hanzi mota hadzina staira wai vachiramba vachidoneta mota vasingadonete mastenzi. Hanzi vanhu vachiona kazhinji kacho vanenge vasina pekugara. So ndotiitira zvinofuka comment section after wapedza kuona video ravo vachitaura zvavanga vachitaura. About Wikine Uchivhayo, he doesn't qualify to be in the category of good men. No. He's an extremely wicked man. Yes. Yes. This is why he donates things that people don't need. He donates things that he wants to give. Mm-hmm. How can you donate a car to someone who doesn't have a stand? Unoidi motikari wasina pekugara. How can you donate a car to a lodger, to a tenant? Huh? How can you donate a brand new car to a tenant? Why not donate a stand to give him something of a strategic value? Yes. That's not a good man. We have said it. I just wanted to clarify. We have no shortage of scoundrels who think that I'm saying this because I want a donation from him. I have already spoken about this. Yes. So next update inyaya iri kutsviridza mastreets esocial media after pataurwa kunzi kune stay away. Zvapakataurwa kunzi kune stay away vadikani pari kupisa. Waindati pari kupisa nezuro vanhu vanga vakanzi vagari mudzimba. Zvavanga vakanzi vagari mudzimba vazhinji vakaenda kumabasa ende madrivers emakombi aifamba. Zvese zvaitika nhasi makusenta receiver news dzekuti kubudiriro pane 2 makombi akaswera achifamba nezuro. Zvaakaswera achifamba nezuro amuka akapiswa ese ari 2. Ndiri kuchakuisira ka short video ikakwapedza kuona ka short video tozvorofuka comment section. Hanzi zvakutotyisa ndomutauro wokuita vamwe vanhu. Dakusiyai muchiona ka video ikakwapedza kuona kuti zvinofuka comment section ini sahadzirare ndafunga kukusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Wasubscribe here, walike this video here. Much love. Zvakanzi vanhu garai mumba kusvika musi wa6 May. Zvakanzi shut down continuous kusvika musi wa6 May. But vanhu vemakombi, mahwindi, vanhu vemakombi, vanhu vemabhazi mukujairira vanhu vakanzi garai mumba inini. Ezvinezvi zvinozikamwa nzi Diana apisa kombi. Ezvinezvi anozikamwa nzi apisa makombi 2 makombi apisa warare kubudiriro. But people muri kuramba muchimbofamba town Harare. Inini vanhu vemakombi kana mukasafamba hapana ningaba. But inini ndinotakurwa muchienda nokubasa. Vakanzi gara kumba for your own sake.